Rins. All right. Rins, very good morning to you. Should you say? Tunofara makasimba baba. Tiri nani? You say upenyu. Upenyu uri nani? Uri nani nandiziva. All right. Rins, tinozivana Mbira Dzematare, and Chonis was also brilliant. Vakawanda anastella chiweshe vakaita Mbira music. There's still the music will live on forever. Music yatinoti yenhaka yedu vandiziva traditional music. It's still there. Zvakatanga sei Rins? Maybe introduce yourself. Makadi henyu vateereri vari kuteerera panguva ino. Ini zita rangu ndinonzi Rins Kwenzanga. Ndakaberekerwa kuRungwe naChief Chundu. Asi pari zvino ndogara muchitungwiza naNyamepato. All right. Nice. So, and tell us what muzoita tanga kuirwa Mbira idzi zvakatanga sei? Ndingangoti baba vangu inini vairidza nekugadzira. Ndo zvinhu zvatakangokura tichitamba nazvo. Asi takazozviyeuka mushure monge tatokura kuti no baba vaimbodai vachidai. Kuti tati isusu tamboteerawo tsoka dzavakafamba nadzo. Tionawo patinosvika. Interesting, Rins, because Mbira music, they call it the African piano or the thumb piano. There's a number of artists who have made it big. Fiona was brilliant. A lot of other women as well. Interesting, and they're doing it very well. There's so many, and even with group rings on Group rinonzi Dzematare. Asi Mbira dzakasiyana. Mbira dzina kusiyana. Chakasiyana tingangoti machuni rhythm. Okay. So zinazo mati Dzematare. Zita reband. Okay. Beautiful. How many members are in the group? 12. 12. Okay. Mnaita ma live shows. Ma live show tasati tatanga takuda kutotanga kupinda muvanhu. Taida kuti tutange zvanzwikawo pamhepo. Tizowana kupinda muvanhu. Oh, okay. Saka watingati mukuru weband ndiani? Rins Kwenzanga anova iye akagara pano panguva ino. Okay. Ndinonyora kuti music acho. Music pachokwadi handite zvekunyora. Asi zvinongouya panguva yandinobata mbira ndichidziridza. Handisati ndambonyora kana one song. Ndobatanidza mazwi. All right. Very interesting. This song is called Upenyu. Tell us about Upenyu. Upenyu, this song. Upenyu. All right. This song inonzi Upenyu wangu waramba. Isong yandakangobatanidzawo kuburikidza kurarama nemasituation andaimbosangana nawo kazhinji ndiri pamusha paruzevha. Ndakambozamawo zvakawanda. Mboteya mariva, mbotorega ndimboita gadheni. Unoona zvichiita kunge zvinonoramba. Wombozama chino nechino, unoona zvinonoramba. It's all right. Mamma mia,